ishu iripo ndeyekuti takataisa nhasi rari zuva retrial yekesi yakanzela kurauni. Saka patapindamo state yati iyo haina authority to prosecute nekuti mhando yenyaya idzodzi dzingaida kuti prosecutor general avape authority to prosecute. Saka vanga vachiti havana vanotoda mumwe mwedzi wose kusvika musi wa24 September kuti vawane authority to prosecute. Saka taopoza chikumbiro ichocho, tachirambirana nacho nekuti taachitayo kubva pekutanga chaivo chaivo vanga vasingagoni kuti vavaise kukoti vaunze kukoti pasina authority to prosecute. Especially reason iyo yokuti poda 30 days kuti tindowana authority kubva kuna prosecutor general, ngekuti prosecutor general uri kuhararisa mu300 km away. Saka patadzoka natu patatanzi kuenda kota kwadzetu, chikumbiro chedu chazorambiwa nemutongo watwaiwa. Hazvisiri reasonable yapa nestate kuti inoda 30 days kuti vapute their house in order. Saka vatenderani ndiyoyo chikumbiro cheyo chekuti netaipostpone to 24 September.